Panguva ino ZANU-PF havana government yaioneswa moto after taona kuti maloya ana advocate Nelson Chamisa vana advocate Tavani Mupofu voya panguva ino aiva vane mafireworks vasingatomboiti zvekutamba vasingatombovanzi kuti tsitsi. Panguva ino vachiexposa kuti ZANU-PF iri kuita zvekutamba vanopa an example yashoka vanhu yanzi kuonekwa kunzi these guys they are just after money and necorruption chete chete. Ndobva subscribe like on the bell icon. Tavani Mupofu anoposti mapictures amuri kuona awa emuDubai. Yaanoti Dubai in 2005 ndo picture ramuri kuona iro. Uya panapo oti now in Dubai currently anoposta that picture ramuri kuona iro. Panapo anobva anyora achiti let's examine Dubai's transformation. It's evident that religion was not a driving factor. Instead, Dubai's progress stems from confronting challenges directly and pursuing honest and credible solutions. In contrast, Africa's struggles persist despite its significant religious populations, including a massive Muslim community. I urge you to consider is religion in the manner it is currently practiced become a hindrance to progress. By facing our challenges head-on, we can unlock our true potential. In fact, if Zimbabwe's prayers give way to intellectuals and strategists, 75% of our political problems would be solved by year-end. To the intellectuals and strategists, I say stand up and be counted. I believe God wants you to think. Thomas Kwangda panguva ino achita aiwa hatingaonese religion yakakonzeresa kuti kuDubai kuitike those massive developments. Panguva ino he is challenged the ruling party ZANU-PF inoonekwa kunzi yava ne something around 45 years iri on to power, but development yanyazi kuitiwa munyika aiwa haisinyatsi kuoneka. People vari kungoona mastructures akasiyiwa panguva yana Smith. Tichiona Dubai's transformation just in 20 years zvazvireza maquestions ekuti saka the ruling party ZANU-PF iri kumboitei chizikanwa kuti nyika yeZimbabwe yakaropafadzwa nemamineral deposits. Ndakome section medu dzemafunguro edu, subscribe or like, turn on the bell icon.